Kristu sanete namata urinde zvakanaka. Tinoda kuti kwaya haina kunyatsa kundiimbira hymn 154 havana kuimba kuti tikonzwa kuti tambonzwa here nezvikomborero mukati memangwanani ano. Mambozvinzwa? Tanzwa nezvikomborero zvakunetswa pasi, unodira zvese tenzi ngandimiridzwewo. Kwanani, kwanani,
tikasaimba karwiyo ikaka tiri mukutenda kunenge kuri kufarisa, kufarisa chaiko. Mukristu usaneti, namata urinde. Chekutanga regai ndikutsanangurirei ndichiti aiva nemumwe mukomana aidenha zvisingaiti. Chikonzero chekudenha kwake vanhu vakazoona kuti akanga aina bhiga wake, saka aitemba bhiga. Amen. Ukaona uchidenha pachishona tinotanzi bofu rikati rinokwadza rinenge richitemba charakatsika, ndizvo muchadairi ndizvo. Mangwanani ano ndinoda kuti muone kuti kana ndichizodenha ndinenge ndiine chandakatsika, ndinenge ndina bhiga, kwete mabhiga angu. Amen, amen. Ndinoda kutenda Bishop Sebastian Bakare maita henyu. Handina kukuintroduce kutanga because I thought kuti you don't need any introduction in this diocese. Saka ndakuti endai munozvionerawo papulpiti ipapo. Ndinoda kukutendai mazvita henyu, ndo mabhiga andiri kutaura. Ndinoda kutenda Bishop Chet Gandia neuvapo hwenyu. Ndinotenda zvikuru nekuti ukadaidzira mabiko ukakokera vakuru vakasauya, zvinenge zvisina kunyatsa kuti hwe. Vanenge vachingoti zvinhu zvandiri kudaidzirwa izvi hazvina kunyatsa kuti hwe, asi kana mauya kudai tinoda kungokutendai. Mwari vazorangarira zvishuviro zveupenyu hwenyu. Tinoda kukutendai mose vadikani. Tikuona vega nyamwe dai tangouya muno tangonyarara zvedu, tikadai tatotaura statement yakanyanya, kungouya ino tongogara chete tonyarara kungoti tiri muno, Mwari tachionai, tauya pano tongonyarara zvedu, tinenge